Panguva ino mafactional battles atanga manje muruling party ZANU PF. Vanhu ndo vaingoti aiwa, pangova nemafaction maviri emawar veteran nezvigananda, but tiri kuona kuti zvigananda manje zvakurwidzana, zvakurwisana pachazvo, after taona kuti panguva ino vanhu vari loyal kuna Kuda Tagwirei panguva ino voya vachiataka Tungwarara, anozivikanwa kunzi nechimwe zvakare chigananda panguva ino changa choda kuva elevated kuti chipinde mucentral committee. But tikuona kuti maallies panguva ino akuda kuchitagwirei zviri alleged kunzi vakastopa his elevation. Don't subscribe or like on the bell icon. Chipo Musaruro anobuda achiposta nyora achiti, "Factional warfare explodes as Tagwirei's allies move against Tungwarara. A dramatic power struggle has exploded inside ZANU-PF after the sudden nullification of Paul Tempter Tungwarara's short-lived elevation to the party's central committee. A move insiders insist was not an administrative correction, but a precision engineered political takedown." Ndo mashoko ari kubuda panguva ino achitaurwa naChipo Musaruro, achionekwa kunzi aiwa, panguva ino yatikaona kunyange naTungwarara ranga atoaccepta the elevation yemucentral committee. Panguva ino takaona headline rakabuda muZimEye vachitsanangura his response panguva ino achipiwa the offer yekuti apinde mucentral committee. Akatogamuchira, akatotenda, achiti, "I'm going to help the president kuatena maresolutions and the likes." But panguva ino tichizoona vakomana vachizouya vachizonullifya that request and that offer. Zvinozobuda pachena kuti hazvina kupera zvakanaka. Mafactional wars ariko. They try and act as if everything is normal, as if vari kuwirirana, as if everything is flowing, but deep down paground zviri kunoka kunzi hapana kumira mushe. Mbotidzai mafunguro enyu, muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Apana comment section medu mafunguro enyu. So subscribe, like, chete on the bell icon.